Tanzwa songe uri kuti wakumanikidzwa nababa kugara nemukadzi. Ndiye mukadzi wacho here? Ndiye. Iwe wachamuda? Ini mudzimai mukadzi pachino mudzimai pachino handisi kukwanisa kugara naye. Ndati auchamuda here? Hongu. Uchinazvo here zvinhu zvacho? Chikatika ndichisunungura mbudzi wane chakabva yabatiwa. Ndobva yasara wane. Wane ndo iripo? Wane ndo iripo. Ko madhishi aya aripo? Madhishi ndakabvisa wanga usara mbudzi chete ndigumbezi rababa. Akabva atanzi iwewe ane munhu ane hwara saka une AIDS nezvokuti ane AIDS handikwanisi zvatimba mai masakana mufaro chaiwo. Ainzi ane AIDS ndiani iwewe kwaiye? Asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody ndiendeseiwo kuna gonyete namaki nyaya papasituopu. Uwo mukomana munomuziya here uyu sekuru? Chii chenyu? Kukwasha. Pakuita sei? Pakutora mwana wangu. Akabvisa rora? Akangobvisa damage. Akabvisa damage? Zvino mukwasha wenyu uyu wamukuti mukwasha uyu akukwirirai dare atezvara kuti imimi muri kumanikidza kugara nemukadzi akambomutiza. Musara changamira. Makurokota ese. Nyaya iyi chokwadi. Yakasvika kwa subflower. Muri kuzvibvuma here kana kuti muri kuzviramba? Uri kubvuma here nyaya mukupomerwa kuti mukiramba? Yekuti ndiri kumumanikidza ndikuiramba iyoyo. Asi yekuti akambomutiza mukibvuma? Kuti akambotiza kumba uku? Pakutiza kwake hunga akauya kumba uku. Ndokutiza kwacho? Alright. Regai achitsanangura iye pane zvarambona sekuru. Unokwanisa kutsanangura akamhosva ari kupomera sekuru? Ndikabvisa mukadzi anga ari mhosva ndandabvisa damage. Pandikabvisa kwasapa zvimasungiro kwasara gumbezi rababa nembudzi yamai. Saka ndabvisa zvinhu ndakuda kundaendesa saka tatongwa sabwa kati iwe endesa zvinhu izvo zvisati kwasa kuramba sachivanhu. Kana wabvisa zviro zitangira pawo chita chikumberi. Tadaro ndobva ndaenda kwasadombo nembudzi idzodzo. Sadombo ndobva aenda kugadheni kwakuna maizvara ndofunga babangu ari kweri ikoko. Ndobva vasvika vakati kukwasha mudzi zvakaite sei adzokere zvake nembudzi dzake nemudzimai wake kumba. Chete. Wakaenda nezvinhu tezvaramba wati mukwasha ngaadzokere nembudzi dzake kumba? Nembudzi dzake kumba. Kumba kwako? Kumba kwangu ine. Iwe kuti vanga vasingazvide? Ndorasa muonero wandikaita. Saka ndobva wazodii mukadzi wakadzokera naye kumba? Mukadzi kuti panga tatonga dzavanzienda naye kana waona zvinhu uchitangira ipapo kana uda kuzoroora uzoenda kutangira podzi kuenda kumberi. Mukadzi ndokonda ndichadzokera naye kumba kwedu yabva tinda kuenda kumba kwedu. Mukadzi ubva dzokera kumba kwavo? Abva dzokera kumba kwavo. Saka panhasi chakunetsa chi mukadzi uyu wakumanikidzwa kaiwa ndiwe muda? Tanzwa songe uri kuti wakumanikidzwa nababa kugara nemukadzi. Ndiye mukadzi wacho here? Ndiye. Iwe wachamuda? Ini mudzimai mukadzi pachino mudzimai pachino handisi kukwanisa kugara naye. Ndati auchamuda here? Hongu. Uri kumurambira chii? Nguva yagara yareba mwedzi umwe nemwedzi umwe wechi8. Ari kumba kwavo? Ari kumba kwavo. Anoti kumba kwangu kugara mwedzi mushoma shoma ndobva abva zodzoka 27 July. Achiya kuna bhanzo rimangarira kudare ikoko. Pese apa nasingaziva zvakuti anga ari kupi. Indaitomutsvaga kuti taura ndidzoke tigare kumba. Saka papa wazomuwana vanhu ndopaakuda zvokuya? Fandazo apa tasati tatazve zvokudzogara kumba ndangonoone samoni yanga yauya. Kuti zvara vari kumanikidza kugara nemukadzi papi? Tezvara pandaita kuti manikidza kugara nemudzimai pasi pakati ndaadzokere kumba nemudzimai wake. Pacho pawakarambirwa nembudzi? Ndikarambirwa nembudzi idzodzo. Papera 8 manzi ka? Mwedzi unoyi kwava wechi 8 unoyi. Mukadzi abva kunoko. Saka vakakumanikidza here vanhu kuti wewe mukadzi wawasi kugara naye? Pasi pandaita kundimanikidza ndashandisira shoneni pekuti ndakadzokera naye kumba tichazonogara sei. Ivo vati ndaadzokere ndazova kuti oramba zvacho futi. Iwe uda chii pana tezvara wako?
kuda kuti vatambire here mbudzi idzo nemazungiro kana uchinazvo here zvinhu zvacho chikatika ndichisunungura mbudzi 1 chakabva yabatiwa Ne- ndobva yasara 1 1 ndo iripo 1 ndo iripo ko madhishi aya aripo zvima tisina ndabvisa wanga usara mbudzi chete ndigumbezi rababa iwe uri kushuvira kuti zvinhu zvidai zvaenda ndino zvandaida inini ende kana ipandotoshuvira dai zvakwandine ndishuro zviende uyu mwana ane mudzimai ndewako hongu Zvakanaka. Ndanzwa muchitaura kuti mane mwedzi mungani musiri pamwe chete. mwedzi wawechi 8 Wawechi 8. Wakaendesa here chikafu kumba chemwana? chaiitika ndishandise chikafu Ai, kwete wairegerei kuendesa chikafu? mudzimai chakwanga kusina nemwana wacho nemwana wacho Oh, haana phone number. ine foni yacho ndati foni namba anadzo kweiwewe haunadzo namba dzake namba dzake ndandinadzo kwaidiwe mufonera zvainetsa maise munhu ainge angobva asina kumbokudza kuti ndiri kudai kana kudza kana sa ndiri kuda kumboendawo Kunze saiti kuti iko zvinezvi ane mudzimai here? apa une mudzimai here kwete indau usati Musikana wacho ane murume here? musikana wakaroreva uchiri kumuda here murume wako Taurisaka. uchiri kumuda here murume wako kori ugarire imba kwenyu uchimuda 8 months uchimuda uri kugarire ikoko Chakaitika chii kuti utadze kumupa zvinhu zvake zvaifanira kudya pesa? Chikafu chake ndounacho. Waita anodyei? Waita anodyei? musore dai ini chakaita kuti ndipomoke kumba ndakadzorwa ndokubva ndasununguka ndakaperekedzwa nasadombo nemukadzi wangu mwana wangu asimba ane mwedzi ndichisvika akanditambira zvakanaka ndobva tarara mangwana kuseni ndobva amuka mumwe wangu ndobva aenda kwaakaenda akadzoka masikati mumwe wangu akadzoka akagumbuka akasingatauri neni kumanheru mumwe wangu ndobva apomuka mumba ndobva arara mukicheni ndichimuka kuseni ndobva ndaudza gogo angu aripo ndoti baba nyasha apomuka mumba handisi kuziva kuti nyaya yachona ndeyei ndobva vabvunziwa ndobva vatsurwa nagogo ndobva vadzoka mumba ndakagara for 2 months Kuita bonde here vazongorara chete. ndakagara for 2 months Iwe kwete maangorara chete. kwete hongu Makaita bonde. kwete Kopo kutanga paukaenda makaita bonde mese. ndobva vadzoka dhere 2 mumwe wangu airira pasi ine ndichirira pamubhedhi for 2 months ndofunga pese apa ndaivabvunza dzimwe nguva vaidzoka pakati peusiku dzimwe nguva vachidzoka kunze kwakuchena ndofunga wakaita 4 times vachidzoka kunze kwakuchena ndobva ndabvunza mumwe wangu kuti kuenda kudzoka kunze kwakuchena munenge muri kupi saka ndine ndiri muzviraundi vakaenda kuchigayo mangwana kuseni ndobva vadzoka saka kudzoka kwavakaita ndandiro gadheni vadzoka neshamwari yavo ndobva ndavanza vachiudza shamwari yavo kuti nezuro pandakakwidza kumusoro kwekuyo ndakasvika ndikaenda kubhebhi rangu ndaenda bhebhi rangu ndakabva ndarimutsa ndobva ndandipinza mumba ndobva ndamubvunza kuti ko ndikabatiwa ndiri munomu unoita sei zvikanzi unongosungiwawo panguva iyo wakabva wandiona mumwe wangu ndobva wachinja nyaya ndakakwidza gumiro ndasvika kumba ndakatanga kuseka nabamunini wangu ndobva ndishedza ndobva kuti yakuno ndobva ndaramba kuenda ndichiseka ndobva mati manje zvawanzwa chii hazvisiri izvo ndikati ndingatadzi kuziva here vhoisi renyu mimi nevhoisi reshamwari yenyu manje zvawanzwa ndizvozvo ndokubva ndanyarara musi wechristmas vakandirambidza kuenda ukabidza indobva ndesha nharo dzekuenda ndofunga ndasvika ukabidza ako naitara nemumwe takuda kudzoka kumba sesaba pana bonde ramaita vakurara kumba kumaita hapana mwerera pasi muri kutaura kuti mimi kumba kwenyu mabva kusununguka mamaita mwedzi mungani mabetserwa mwana ndakagara mwedzi chete mwedzi umwe chete 30 days ndobva madzokera ndobva masvikopinda mumba nemurume ndobva maita naye bonde kamwe chete
kubva ipapo murume akabva tanga kupomoka kurira mukicheni. Alright, zvakanaka. Ko mwanakomana sei waisiya mudzimai uchidzoka usiku? Aichanga naye wangu. Sezvaari kutaura izvi ini hantu anabva ndamusiya ndichidzoka kumba usiku. Asi paakauya kumba achisununguka anyatsoti kuti anga ane mwedzi 1. Ine ndinombogara pasina nambuya isu mutemo wedu terana mudzimai ane mwedzi ane 2 months auya pamba. Saka taitorara chiruwirana mune zvakanaka. Plus mabyangu ari mukubva kumba anobvira ndikudza nyacho yakabvira. Kuti makanzi munorara mwedzi 2 ndizvo? Nambuya. Nambuya tiri mukutaura. Uya auya mwedzi mumwe chete. Mwedzi mumwe chete. Abvisa hembe dzese, iwo abvisa hembe dzese. Zvaitika handizvo? Ya zvangoita nezvo. Wakanoudza ambuya kuti zvandakaita uku. Ndachikora mutemo wemwedzi 2. Pano wakaudza here? Nambuya waudza. Ko wakazofunga sei kuti regai ndidzokere pamwedzi 2 wapo wambodya? Pane zvawakada zvakasanduka here pakudya kwawakaita chikafu chako? Musoro ichanga wangu. Mudzimai kubva zuva iroro. Pindura zvawabvunzwa. Pane chokona chakasanduka here kubva pakutanga asati abetserwa nepapa paazoya zuva rekutanga? Kwete. Tasinga wakumusema nechikonzero chei? Tanga taakusatombowirirana mabyangu pese paakauya panga asati andiudza dambudziko. Iwe unachiri chiwiri chake? Handina. Wakazonotestiwa were? Ndambonotestiwa. Kunai wakazoona kupizva? Kwete anobvira ndataura mashoko iwayo. Asi imi muchiona murume uyu akakutiza yemubhedhuri mungati aikutizira ichi? Mumwe wangu anga ane kwaaienda wachiwana wokurarama achidzoka achirarama zvokuti manguya 1 day mangu anotanga kutokutizai. ya asi imi muri kuda here zvoinomba kwake? Saka iwewo mukadzi uri kuti hausi kuda kai? Iwe mukadzi kuti hausi kumuda ada kuuya kumba kwenyu ka? Kwete. Iwe hauchatodi? Mwedzi yachawandira. Saka dambudziko ndoropi kuona kwako iwewe nemukadzi uyu? Tiri mukuona zvitiri vaviri ndichitarisa dambudziko. Hapana padambudziko ringopo ndikuti agarisa kuti asingazivi kwanga ari. Tedzoka ndimai manje. Mwanangu ati kune zvipatara. Iwo ndokunzi une AIDS. Neuyu. Uyu anoti kuti haana. Chinoprova kuti iwo hauna chirwere chemukondombera. Kuenda kuchipatara. Munoteswa. Kana muinacho munoudzwa nzira dzekudzivirira nazvo. Pana vanotogarisana mudzimba dzavo ane chirwere neasina. Kweza vese vane zvirwere vari vaviri vachitobereka vana vavo vasina zvirwere. Iwo nyatsoburitsa point yako chaichayo. Sununguka mwanangu nyatsondiudza chazvo pamwoyo pako chauri kurambira munhu uyu chawasungisira tezvara vako iwewe. Dambudziko rikuita ndikuti mudzimai ndarangarira kuti chiya chaakambotiza chambopera here bhozi ndekona kuti adzokere kumbotega 2 days ingonditiza futi. Ngavabvunzane vari mubvunze mubvunzo kauya. Bvunza mudzimai wako ipapo. Mubvunze. Chimutarira. Tarisana. Tarisana murume wako. Simudza chisore chimutarisa iwe ya chitarisa. Bvunzo kwasimba kamukoma. Bvunza zvakanaka kakumba. Unotorwa usikana. Dambudziko rangu rakagara wakatiza rambopera. akusaziva iwe. Hanzi chi? Ndiye mugadzirise wedambudziko. Aiwa imipindura yemubvunzo. Hanzi dambudziko ramakambotiza. Pamauda kudzoka parapera here. Pindura ichaizvo. Kusaziva iwe. Kuti vanenge vakarigadzirise here. Dambudziko rei? Ava vari kuti mimi dambudziko ramakatiza pamauda kudzoka rapera here. Kwete rina handizivi. Kuti raperere kana kuti harina nokuti handisi kugarako. Akudzosera shamwari mubvunzo hanzi handizive iwe ndiwe wachona wakaita kuti nditize kawagadzirise here kunhu wako. Ini yacho yakatiza chengamera wangu. Ini yacho yakatiza ndisomboiziva ini. Akutaurira kapano kuti wakamusema kai ukanorara mukicheni.
ukazopota uchiuya kuma1 dzeusiku akakubvunza kuti sei uri kuuya usiku uri kumborara kupi hauna kupindura mubvunzo iwo ukazomuudza kuti ndaenda kwenda ndiri kuzviraundi ndo zvakatizawo kaizvozvo saka ivo ari kukubvunzwa kuti izvozvo wasiyawo here zviraundi ini zvakaita zvatanzvezviraunzi izvi zvokutiza zvinorora mukicheni zvokumutiza kurara kicheni ndakarara kuri kumasowe musi wachewoyo ndiri kubva kumasowe saka ndandingonehopendwa ndangorara ndangangosvika kicheni pandadya saka ndanehopendwa ndangorara ndarara imomomo ndangomuka zvokumatunda ndarimuka chitoendaomba amura kumborari kwamba muchivava zvimwe zvinehopendwa achitukana zingaitendwa ndangonyarara ungomutiza ndakati ndinakwana ndamboenda ndikutora mbuya penda kuti zina mbuya ndakwanga ndanga ndamboenda ndakaterara mukicheni mbuya sangofunga ndinongo ndivasikana vanga ndaenda chete. Alright. Bambo ndoda kumbokubvunzai mubvunzo imbobvisai pfungwa dzevanhu vakufurirai nokuti matsananguriro enyu nemapoinzi enyu arikutaridza kuti pfungwa dzamuinadzo hadzisi dzenyu ndedzekutofurirwa unzi enda kudare uchanosangana nepoindi yakadai. Saka pindurai nyaya sematsananguriro arikuita mudzimai wenyu kuti chaakabudira pamuri inyaya yekuti imimi makanga mava negirlfriend somewhere. Nokuti tese tinoziva kuti kana munhu akaita girlfriend somewhere ukanodhirena somewhere ukauya pamba unenge wava nechiki nemukadzi. Saka bvisai pfungwa dzevafuriri mude mudzimai wenyu. Sorry chakamira wangu. Nditi mudzimai uyu handiti ndafurirwa nemunhu kwete. Anafurirwa. Saka zvaizvezvi mukadzi wenyu sezvo auya panapa padare muri kunzwa kufila here kumuda kana kuti kumuregerera pane zvakatadza? Kumuregerera zvangu ndokona kukwanisa but mukugarisana hazvishandi. Aimbomirai kuenda kugarisana munokwanisa here kumuregerera pane zvaakakutadzirai? Wangozomuregerera. Saka pabvunza futi mumwe mubvunzo kuti iwe une mafeelings here nemukadzi uyu izvo akakubata-bata izvezvi pane zvinomukawo mauri mushini unomuka wangu kana kwete akandibata-bata shiwa ine muka sambo kufurawo mwana mubhuku menyu panogara sei upenyu hwake kwenyu? Ini ndakatotanga naye vakauya nenhau yavo tichitaura inini vari mubhuku vangu vandakanyora ndibaba vake saka uyu mwana waya nani hama yako pano? ndauya namama. Hama yemukomana isimukaitwa musabvisenyi bvudzi zenyu musabvise bvudzi ngomuruka muri pamuri ipapo makadii amai uyo muzukuru wenyu here ari kushure ko munomuda mwanai makamupa zita rani? Vangosvitsvagira ravo hamuna mupa rekwenyu? Mwana wenyu auraza kuti pane dambudziko maiziva here pane dambudziko vana pavaviri apa pane zvamuri kuziva here? Ndichirongorangarira muroora vaenda kuChristmas ndipo paakauya akanditi mama inini mangwana ndiri kumuka ndichienda kumba kwedu zvipana pandaneta nazvo da kumbonozorora chete zvekuti mangwana acho achienda hana kundiraira angomuka achitorawo bhegi rake achienda ndobva ndangomusiya wandakati hana kundiraira. Ko kudzoka kwaita? Kudzoka kwaita izvozvi asadzoka kumba asati mudo here muroora inini ndingakwanisa zvangu kutaura kuti ndinomuda but zvinenge chienderana nokuwirirana kwavo napana chandokwanisa kuita. Tomboti mukomana atora mukadzi wake muroora munomutambira here pamba akamboenda asina kukuonekai? Tiri kutaura panguva inei tiri kuti uyu atora mukadzi wake uyu akamboenda asina kukuonekai ndosi hamusina kumbomubvunza akauya nhasi munomuita sei? Mwana wenyu chingani mukomana? Wokutanga ari kupi? Murume mukadzi? Wechitatu? Aripo kuna Mframeshi.
kuno kwachundo mukomana musikana musikana saka mukomana ari pakati pevasikana vaviri ndobva paenda wechi4 mukomana ane mudzimai wechi5 ndine 4 chete ni 4 saka ndiye mukomana wani mukuru. Alright. Amai mabvunzo na chakamire kuti uya ari kuseri ndiani wenyu? Zukuru wenyu. Kana mava nepatataura apa mukomana atane mwedzi 8 muroro nyaenda makamboendesawo here chikafu kana kumbotaura nemwana wenyu kuti kunodiwa chikafu chemuzukuru wenyu? inini handaikunda kuti ndiendese chikafu nokuti vakauya kumba nashasha vatikataurirana tikati ngaadzoke muroora wedu haana kudzoka muna machi kuiko zvinoadzoka ka pashoko renyu riya chitsidzano chiya achiri kumba kwavo asati apera ada kudzoka pada pari kunzi ari kumanikidzwa kudzoka ndo statement raanyoresa mwana wenyu saka anoda kuzisunungurawo ndosaka amhanyirawo makumba achangamire kuti vanoda kundidzorera munhu ane mwedzi misere 8 months imimi mune chekuita nemwana wenyu ndosaka mai kudarika imamawire kudari chii achiti ndamhangarira tezvara kuti kudii pakunzwo kwenyu munomumba muchikurukuro mujidya sadza remanheru riyeri kuti mangwana tiri kuenda kwachangamiri iye paari kuti atezvara vari kundimanikidza nokuti takaedza kuendesa zvinhu zvanga zvataurwa nasabhuku ivo zvinhu zviende kuzviramba vakatidzokerai kumba saka ipapo takati kuzvino vakuramba zvinhu zvacho hamini panoda kuti tiite sei saka takaona zvichiomerawo pane nyaya mbiri ndaona sekunge masanganisa pane nyaya mbiri indiri kubvunza chikafu chekupa muzukuru wenyu kuti adye izvi zvinhu zvamuri kutaura zvakataurwa nasabhuku ndezvekuri paroora ameno kana ndizveni ndikunzwa kwandaita ndozvandataura kuti zvechikafu izvi ndakati ngaadzoke kumba inini kutaura kuti ngadini kuoma kwakaita upenyu kuti ndikwanise kuchengeta kuti muzukuru ari kumba kwavo nekwangu upenyu hwakaoma hatina kukorora ndanzwa muchiti vachishashi vakauya kumba kwenyu mukataurirana pamakaona muroora asina kudzoka makazomboenda here kumba kwavo kunobvunza kuti ko maramba machengeta mhuri yangu sei kana muroora wenyu uyu maimuda muchibhilivha kuti uyu ari kumashure kwenyu wemuzukuru wenyu makamboenda here kwana chishashi kuti zvamakauya tikataurirana kuchamisa muroora kuti adzoke kumba chii makatadza nei futi kuti mukwirewo dare muripotirewo ava natezvara kuti vari kuramba nemukadzi wedu chishashi nachishashi ndakangovimba kuti zvatataurana tikati muroora anodzoka achadzoka tionesa haana kudzoka manje iko zvino akudzoka zvino mwana unya kuti haachada ane dambudziko raari kuti vanzira ramuri kuziva ipimi kuti anzi mukadzi akati une dambudziko ndo raamubvunza mubvunzo kuti dambudziko rangu rapera here hamene kana manzwisisa nyaya yataura mwana wenyu mazvinzwa manje ari kunzi ane dambudziko mwamena naye kuchipatara enoti ari kuti ane dambudziko raakaudzwa noushu nokuti zvazvinoita maika mwana anogona kuroora vakadzi 10 mukatarisa eji yemwana uyu akagara muroora wenyu mudiki aitoda pfungwa dzenyu dzekutovaumba vana havasi vanhu vakuruka vanoda kutoumbiwa nemi ende vana ava chanoita kuziva ndechekuti pavakaroorana vari kugara mumushamani vane musha wavo vari kugara pamba penyuka kureva kuti masenyu ane zvimwe zvinhu zvaaitoona pamba pamagariro evana makambovatsiura vana vamagariro avaita kuti nditi pane zuva ravakapopotedzana kana kurovana hapana kuye muroora wenyu pane chamunomusvora here beside kuti ndakumboenda kumba kwedu hapana
hapana chandinomushora. Saka nanhasi mogona kumudaka bhozi haana kukutadzirai akati ndakumboenda kunozorora nokuda kwemabasa emwana wenyu. Zvinenge zvazvavo vaviri ini ndingati ngauye zvinenge zvakuenderana aiwa mushandi wenyu ndimugere navo ndimugere navo ngauye asingawirirani nemunhu mwake ndisaka ndikuti vakawirirana vari vaviri ini ndinomagamuchira. Masivanda mukuru zvesimukatozvi waizviziva here kuti kwanga kwaenda nin'ina wako ndibhuti vake? Watoziva nhasi kuti ishumba iyi iwe uri shumba futi dzikujanana? Ndasingaziziva bhozi nina ungaiti takauraya mbuhuku yatanzisisi musape mwana wemunhu saka ndasati mwana era munhu tanzanira musana ishumba. Naiwe sei mwana waiti asapiwe mwoyo? asorechamameva anasekuru vedu vakati takaja moyo chero maazonotaura nevamwe mukwanisa kutaura mengori nehasha pasimamisa kamfana kunga mjija moyo uyo muko wepamapenyu uyu imuko imhiko like zvakangobva kuna nasekuru asi iwo niera shumba ndiera shumba mhazi uyo ane dambudziko rokuteerera vakuru vakuru saka vakuru vakuru vekwakwe vakakuti rova mukadzi unorova kai kuti usadye mazai unotabuka izvozvezvi unosiya kai zai nokunaka kwatoita kwewo. Masivanda, dambudziko rakataurwa nemun'ina wako kuti uya ane dambudziko nderei rauri kuziva iwewe? Bozi makagara naye 8 months. Anobvira andiudza kuti pandikurara nabana bamunini wenyu handisikurara kuita bonde. Anobvira kutaura. Maifunga kuti vari kungoita bonde pese? Ko kudzoka kwakaitawo kuti muzomubvunza kuti mwedzi yawanda ka? Kudzorwa kwerudzi ikoko wadi kumubvunza wasasisi? Ndakaenda ndakabvunza varidzi varipo tu kuti kochii bamunini kunetsana nei zvakanzi ndezanziziva kuti chii chiri kuitika. Ndikataura bamunini nditsanangurirei kuti munetsa pamwe dambudziko riri kumun'ina wangu ndigare ndariziva kuti mun'ina wangu anogona ari nedambudziko haana kundiudza. Ndikataura kuti bamunini imi mukuda mukadzi here? Vanzi pari zvino mukadzi handichada. Ndofunga ndakamubvunza katatu kuti bamunini mukuda mukadzi here? Vanzi mukadzi pari zvino handichada. Ndikati alright bamunini pamuri pari zvino mukadzi handichada. Takabvisa pari zvino zvitoreva kuti mukadzi amuchaita sei? Hamuchada. Ndomatsanangura ndakavaita. Ndakabva ndangowasiwo vakadaro. Saka ndosina ndakazonzwa namama achiti mai mukuru chiita kuti muuye kwaSabhuku Flower kune nyaya iriko yaita kuti muuye kunoku yatsanangura nabamunini wenyu namai nini kuti vayozoyanana kuti chii chiri kuitika mukati meimba yavo vadzokerani. Saka ndopatakaenda kwaSabhuku Flower ndokungotsanangurawo nyacho ndofunga haina kugadzirisa ndozvosvika yasvika kuno. Nechokubvunza here maigura? Maigura hapana. Teda kudzoka une mukomana kuti iwe kutaura kwese kwaita amai namaiguru wako tada kubvunza bvunzo kupedzisira. Mukadzi wako uchiri kumuda here? Hauchadi. Saka watiwo wakabvisa chidhemenji chete. Garei pasi maiguru. Atezvara. Uye ari kuti mwana wenyu hachamuda. Akakupai chii nechii ende uye muda chii nechii? Sorry. Ndofunga kuti majudgment acho ese ndonga munomaziva. Roora renyu kandi mufanira kutsanangura pamwana wenyu maida chii? Kuti vakarambirei masungiro. Masungiro makamarambirei mbudzi kudzidzora. Nyaya iripo ndeyekuti inini zvinhu izvozvo zvakabva kuna Sabhuku Flower zvichitauriwa nezvazvo
dare rinorare chefuru. Takaenda pakutanga tikagadziriswa nyaya iyi vakaitambira zvese zvakanyorwa mubhuku zviri mubhuku ravana sabhuku wavo zvichinzi ngavachibvisa zvakasara zvaamai ozobvisa mbudzi asi isusu kunoku hatirambanise vanhu isusu tiri papakuita sei pakugadzirisa kuti nyaya inyite sei ndekwasabhuku pekutanga kechitu murume ndobva azoti inini zvemukadzi handichada ndekwasabhuku akabvunzwa futi katatu kuti wati kudii nemurume akati mukadzi handichada akati mukadzi handichada saka ndopaakanyorerwa kechi3 kacho ndobva vakati sabhuku paakabvunzwa akati mukadzi handichada ndobva azoti kuna sabhuku ndobva ati alright nyaya yako ndaita sei ndainzwa plus nyaya iri kuitika pandeyekuti abereki vake murume vakatuka sabhuku vachiti chiti sabhuku ndoda kutonga inini nokuti mukudzvinyira mwana wangu. Saka vadaro paya pandobva ati mai nokutuka kwamaita saka nyaya taakuikwidza kumusoro kutukwa kwasabhuku uye kuno kwakatengedo takapedza akatuka ndi baba veuyero baba uyu kumkwazha fucking shit kuboka notuka ne ndinye emwe ikani kemwe kehuka pamusoro yechangamiri tiri ipapo sabhuku frau vakauya vakataura nyaya yacho baba namai yacho inogara vemurume uyu havaoni maziso varipo panapa uyuyu sabhuku vataura ndakamunyorera tsamba nyaya yavakataura uku yaiva yekuti haasi kupa chikafu mwana wake nyangwe ataura kwasabhuku kuti hachada mukadzi asi haasi kupa mwana wake chikafu ndopatakamuti achiuya titaure tinzoti kose usiri kupa mwana wako chikafu ndopa yakazouya kwenyu changamira amai vacho vari kupi varipo avo vakabata mwana avo havatosimudza roko amai ndikuoni zvakanaka maziso akapedzisira kuona rini 92 tinourombo saka nhayo shamwari uri right uri kunzwa here zviri kubvunzwa nachangamiri ini mwana anoramba kuchengeta mwana patikatobva kwasabhuku chiko takatoti ndise munhu gurunana kana uchandika vana asi pana wana ndese ndeichibata kunyanya chandokwanisa kusapota chanyanya isipo bhozi hembe ndodzera kuwacha mwana mudiki ndatomupa 3 mapesi ndati pamwedzi ndakabata ndichipuwa mabhabha esipo kana upo tese ndikwanisa kuwana panenda kwana ndike nchikupana kwasangana kuramba kuchengeta mwana nemakore mangani ekuberekwa iwe ndikabe 2002 ane 20 23 yes msikana une makore mangani ne 18 wakaroorwa futi uranda ichi waroorwa ine mangani une mangani 18 izvino ane 18 iwe wani mumwe musikana iwe wadiwa ngoudza musikana wako kuti ndane mumwe ari bheta mutsvuku naishumba dambudziko randapinda nareka ndakaona musikana ndakana chido naye alright ndaita mudzimai uyu ndatongoona kuti ndangogara ndakadai zvangu but haasi kutaura chaatadzirwa kamukomana mose yacho yaiupa mukadzi nedambudziko rawasangana naro zvinoita sekuti mukadzi uyu pamai kuhurira but hatinombonzwa nyaya yekuita sei yokuhura iwo wasangana nedambudziko ripi riri kupa kuti uti ndasangana nedambudziko saka mukadzi handichadi ingoti takagara pasvondo taingogara tichingotongewa nyaya mangodai nyaya dzinge dzisingambopere kana apochongochitadza mai pasina nanatete ana mbuya kondo basa racho rogazi arina tete haizizive hero takaroora sisi iwe aizive kuti nisisi wako aingoti homukana tinoyera isindinanya vanoyereva dzakatosiyana imwera dzipi idzodzo atiyeri chinoyera chimba mhazi
iwe wakaenda musango munoona mazi munoona mhondoro mazi shumba ishumba shamwari hakuna sumba mazi iyi ndezvedu izvo uda kuti takada kuroora nezvi kwedu isusu ukaona ishava 1 kasini mukatinesa kuseri kaike tozongoisawo zveduwo nekuda kwemabasa nemabasa aiitwa nemumwe wasiteguru edu. Saka iwo unei chaunozokwanisa kuripira atezvara bhosi wangagari nemwana wavo kaiwewe ubva umuramba usina kana wabhadhira kana roora. Ngotora mwana ane 17 years umupa mwana ubva kuti hauchamuda. Ungobvisa damage nemasungiro mashoma iwayo ubva kuti hauchamuda. Unei chaunogona kunovapa. Chinozvandina kana chandinacho zvigona ndakanatombowana mari kana. Manje uchaita sei atezvara kuti wachengete mwana wavo wandi wamuramba. Uye zvanga achiziva here kuti musikana uyu akasimuka nababa vake ava kana akasimuka ega neeji yava akaenda kunonzi kucivil court nosungwa iwe unosungwa wobhadhara maintenance. Vakazomubvunza wanje wese vakazomubvunza kuti ukadanana nemukomana une makore mangani. Taane mutemo izvizvi kuti munhu atendere kurara nemunhu ane makore 17 ari pasi pe-18 years. Kana ukasununguka hako kuti upfeke hembe dzedze mazanongwana dzechi ipinga ndi kusina white vota madzibaba ari kupfeka futi mawhite. nokuti nyaya yako ichitopera panapa inotonyorwa mapepa ekwainoenda aingopereri mukutaura. Saka vanofanira kutodzamisawo pfungwa dzako. Ndambokuudza kuti iva nemapoints ako iwewe. Mapoints mazhinji avo inawo anogona kunge ari maparents akubereka, hadzisi pfungwa dzako. Makore auri kutaura nemakore ane mwana wawo mese mashoko enyu ndekufidhiwa kuti ukasvika kudaro unoita so. Iwe apa uri kutaura kuti hauna chawinacho. Saka kuti baba vachangotambira mwana wavo kugara naye mahara apo wavasungisa futi wekuchengetera mwana wako. Apa ndiwo wakwidza futi dare kuvakwidzira dare kuti uzovaudza kuti mwana wavo mude. Wakadii kupa shereni kune munyaya wako. Wadii kutumira shereni kumukadzi wako kune dombo rako. Unasa dombo here? Anasa dombo here? Unasa dombo here? Wadii wakamupa shereni? Waena ipa? Sumuka. Iwe dombo? Une makore mangani ubereko? 31. Urazo uri mukuru kune mufano. Iwe une mudzimai? Unai? Pane pawakambopesa nemudzimai wako? Makazoita sei, makadzokerana sei? Chii chakaita kuti muzodzokerana? Ko wakadi kupa advice kumwe wako kuti shamwari hazvinzwaro kune zvakati zvinogona kuitika zvakati zvakadai sasadombo sasawira sashamwari ekuti kudii ekuti udzokerana nemukadzi ndapana kune wani vanhu voregerana zvimwe chimupa advice yacho pamberi pangu izvozvi tinyorewo anzi mupa advice pamberi pamambo pane zvaari kutaura izvi nokuti zvinoratidza kuti pfungwa dzako dziri kupesana nedzake pfungwa dzako dziri kubatana nedzedu. Mupa advice ndizvozvo but iye airatidza kuti ipapapo manje kuregerana kwacho havana. Ipapa hatisisipo taapano. Chikuva chandingamukuudza shamwari chekuti iwewe dzokerana nemukadzi ndozvandingakwanisa kukuudza. Kana muchikwanisa kuregerana muregerano mukanganirano motanga zvinwani muchienda kumberi. Chimupindura senge tisipo ita senge muri tu kusango ko muri pega pakona pa kumachirona akuuza kanzikira nomukadzi mupindure Anjenga mirongo azokwana. Wapindurawo. Ninazokwadza madzibaba. Ubvunze. We ndiwe sadombo. Ubvunze madzibaba. Inini nemutauro waye chimbondiita iye izvo zvaakundipira kuti haakwanise. Aingotaradza wanda. Ndo dzatoda kuti tinzweka ndiwe sawira ndiwe sadombo. Tikwanise kubetsera mwanasikana kana achimusunungura zvakanaka. Asi nzira yeshamwari yako iyi yatichanyora panapa ichakurwadza imesi. Zvii zvakawanda zvaikuudza iwewe.
izvezvi dambudziko raataura ndo raigara achitaura kuti inini ndinonzi ndine AIDS saka ndikwanise kudzokerana nemukadzi ndichirwa. Alright, koko kwaari kuenda uko hausi kumubvunza kuti kwaari kuenda kuna vamwe vasikana uko vasiri uyu vanodi kubatwa nechirwere ichocho chauri kunzi unacho usina, ende kune nzvimbo inotariswa kuti pane here ane chirwere ichi kuti haana, animbori nekadhi here evidence yekuti kadhi unaro ndo V11 wamomubvunzo izvozvo. Mese imomo hanazomubvunza pauti inini ndaiziva kuti harware saka hanazokwanisa nge ndamubvunza kudaro. Chimubvunza nhasi kuti unorwara here? Mambo wangu munerwara here? Hanzi harwara. Urubva warwadziwa sei nekuudziwa kuti unorwara iwe usingarwari? Chakatika mimi shoko rakabuda nako reAIDS rakapinda nekuna naatezvara. But iwe kauna yacho kai? Atauna here kuti kurwadza chiwe usina. Saka ndozvakurambira mukadzi. Alright, ichocho ndio chimwe chikonzero. Chimwe chechitu ndechekuti chi icho ndachinzwa chokuti une AIDS. Chimwe chechitu chi chauri kurambira mukadzi chaakakuti chichitu kunditiza asina kundiudza nyaya kubva pamba. Chechi3 kunditukana. Alright. Ko iwewo pauibuda apa uchienda uchimusiya kumba uchidzoka usiku kuseri iye achikubvunza wakazogadzira makazotaurira naye? Ndisanda kureva po 4 kusandiwachira hembe. Zviro zvaizvinogadzirisika izvo. Kuwacha hembe, kutuka ndofunga zvinogona kugadzirisika. Handiti? CheAIDS futi chinogadzirisika because kuenda kuchipatara woonekwa. Meenda mese moonekwa kuti hapana chirwere. Zvatopera zvikonzero zvako zvese zvapera. Zvakureva kuti makufanira kutidzokerana mugara muchengeta mwana wenyu. Because apa makupinza dambudziko mwana uyu. Nokuti apa iwe pangu uchitotaura apa ndaona wakatosimba nyaya yekuda kuendesa sipo stereki. Asi uchikanganwa kuti iwe unodya everyday. Saka mwana haje sipo. Anodya chikafu. Alright, tomboti mukomana weda rino raona kuti iwewe hapana zvikonzero zvataona zvinobatika apa. Tezvara wauri kuti vari kundimanikidza isi kuti havasi kukumanikidza. Ikodzero dzako dzokuti utore mukadzi wako tisadombouya nemukadzi wako. Ukamupiwa isi kutaura kuti kumanikidza chii rimwe danho rauchada kuzotora risinei nechekuita nekumanikidzwa kwakutaura. Uchada kumwa mapiritsi here, uda kuzviura here, uda kuzvisungirira here? Wati kumanikidzwa izwi rakaomarara chaizvo iroro iabuse. Sare changamira vanhu. Ndakaona kuti kupa varamba mbudzi dziko ndavakatora mwana wavo iyo. Ko kana ndamutata kana ipachada murubvisa pamano kuiramba kuti dzokera ugare nawo hatisi kuida. Apa vachaitambira munhu. Kana wagara naye vachaitambira. Hauna kupindura iwe pekuti ko mwana uyu akasvika kutini mwana asi akauya kwako iwe wanga uchichema pano kuti vari kundimanikidza. Danho rachatora rimwe nderekuti kuti tombodzi wasvika kumba nhasi wobva auya uine bhegi rake uchaita sei? Sununguka kuti danho rako rauda kutora. Akuoma kuupenyu wangu ino. Ndizana ndiziye ndini. Asi naiba mnini makaenda kuchikoro pamainyora 5 question mukachekwa 2 maita sei? Ndaigadzirisa ndona ndogona kugadzira ndipagona. Maita macorrection handiti? Right. Sezvo masvika padare ramambo maonero angu ndachingoona sekuti mataura nyaya yekusawachirwa hembe, nyaya yokutukwa, ndeipi imwe futi nyaya yekuti mune chirwere cheHIV. Ko mukambopa mukadzi wenyu uyu 3 months dzemacorrection muinaye muri pamba, then mukaona kuti macorrection aya yatabva kwamambo hapana change, ndaona kuti vana sisi varipo, vana mai varipo nemadzisekuru, muenda kwana sekuru imimi mosvika mati patakaenda kwamambo ndine zvakati nezvakati zvandakatsanangura, but hazvina kugadzirisika, tochizotangira ipapo.
pane kuti mungoti ndimi mukomana mukuru munoda kufoilisa vaning'ina venyu vari kutevera mumashure kuti varoore mukadzi vobva vati kana akaita problem vobva vasiyana naye nekuti muda kudyara problem mumusha nokuti wanzi mangosiya mukadzi vaning'ina nehanzvadzi ndo zvavanenge vakuita. Munopaonawo sei kuti ombonoita macorrection 3 months muchiona kuti anowacha here, anokupai rudo mubedroom here, anobika here, anoita sei. Kana maona kuti hazvisi kuita muchienda kuna sisi wacho munotsanangura maiguru pakati nepakati nepakati muning'ina wenyu haasi kunzwa. Munozvionawo sei? Indiri kutokumbira, handisi kuti muite nharo, kutokumbira kwandiri kuita kwamuri kuti mombotesta 3 months. Timukugadzisa chinyanya dambudziko ndainamza kuti dambu yake nepandagara padhuze singairi kwatimboenda ndotamba yanza kuti handina hama mudonditsvagira hama ndiwani. Hai izvozvo tazvinzwa ndanzwa kuti avo sisi vasimuka. Indiri kutongokumbira kuti tongoitawo 3 months timboona kuti panoshaya change here pakati pemhuri yenyu. Kana mashaya change manje mune makutendero yenyu kuita zvamunodi zvakakusunungukirai omboita macorrection. Nokuti mukangoti 1 na 1 maita problem muchanotora futi umwe futi obva ita same problem iyoyo modi. Uye futi pakukumbira kwavari kuita kuti 3 months nemiwo futi uye anenge achikutarisawo pa 3 months idzo musingaende futi kuzviraundi musingadzoke natwo rufu mese muchigadzirisana kuitira kuti imbe yenyu irambe iripo. Sokutsanangura kwavari kuita muchapedza gomba rese revakadzi vacho muchingoroora nhasi matora musikana uyu waenda mangwana matora uyu waenda mangwana matora uyu waenda. Saka hazvitifadzi. Chipindura kanzwanzi noti kudii asi daina igwa nguva chaakangobva daenda nemusikana akamagara pasi pa8 months daina ngotora mukadzi akaya pamba agara aingoona pane mumwe ndaingotora ndigara pazvoti handina. Amai vakabata muzukuru unogona kutaura nechekuita nedare rasabhuku kuti vakataura kutanga vadziona mbudzi. Imimi ndobva matenda sadombo akauya nezvinhu mungadai makatambira zvinhu zvenyu zvakauya nasadombo. Sadombo nebepa rake oenda kuna sabhuku wovaudza kuti aya nezvinhu zvacho izvi. Saka ndofunga ndo pakazobatira mukwasha wenyu achiti makaramba nokuti oyo sadombo akabva adzokera nazvo kupi kumuridzi wazvo. Saka ipapo apo pakati tadzikei zvisinei toda kuti zvinhu zvenyu zvidzoke. Iwewe sadombo unonotora zvinhu izvi woendesa kunani kuna mai nababa. Waendesa sabhuku unozonovatora wova chapupu chokuti handichati muwe nazvo kuno zvakufanira kuti uyai nazvo kunoku muchibva kwabidze muwe nazvo kunoko kure zozodzokera nei. Saka mazuva anayo nekuda kuti hatina transport ngatisanyanyorwadzisana. Makare kare shuwa zvaitika kuti zvinhu zvoda kunzi zvionekwe chive chapupu chokuti zvauya. Saka sabhuku musanyanyoomesera vana nguva ine nzara iyi. Tendai kuti zvinhu zvauya imi mosumuka nekomite. Kana mukasasumuka tumai mupurisa wenyu unokuonerai wodzoka wokuudzai zvinotiitira zvakanaka. Saka iwewe Masivanda uri kunzi iwewe wakatuka murume kuti unoita zvokutuka murume shumba unovatuka zvokuvazvezveudza zvezvi wakatiza zvekare ukaenda iwewe kumba amai vazvitaura apo amai vako wakavaoneka amezvara vako uri kumba uku iwewe murume ari kurara pasi wokurara pamubhedha hembe dzinopfeka murume hausi kuwacha. Iwewe wakataura kuti murume wako anorwara zvakamurwadza murume uyu kuti wataura kuti anorwara. Iyoyo tinoigadzirisa zvedu iwewe murume haurwari. Izvozvi ndakakuti une zvigunwe 4 makumbo makomu wakapfeka bhutsu ndanizozviona apa unozvingani une 5 tobuti wapfeka bhutsu. Izvozvi uchibva wapfeka bhutsu nokuti une zvigunwe 4 unogumbuka sei usingagumbuki? Ndataura zvausiri handoona kuti kuzvipindura wega. Uye akati une chirwere iwe uzoti hauna chirwere asi wakagumbuka ka
zvisinei toda kuti iwewe Masivanda upfugama apa ukumbe uregere kumurume wako uchindireverera kuti hauchatuki murume zvakare uchaenda kuna mbuya kunorayiwa kuti mimba inogarwa sei uri mwana mudiki stereki uda counseling uyezve woudza murume wako kuti handichakutizi baba vakakuona kwaya kumba wako baba vachataurira chishashi kuti ngatidzorere mwana adzokere kumba hembe dzemurume dzinowachwa sipo iripo sipo pasina zvokutaura kuti murume anorwara izvi wokumbira regerero unongonga wagumbuka ndosaka waya kuti azi ngatisajeye moyo ndio rudzi rwenyana Masivanda kana ukajaka moyeke huku ndo zvakakodzeresa izvi saka chiita chivanhu chekwedu tipedze nyaya yenyu asi zvikundiremera kuti pamusoro pezvese zvataura izvi hapana chandakaita ende ndandisinotarisira kuti mumwe wangu achandidaro ndatova neshungu dzoda kugara imba kana nanhasi ndine shungu dzoda kugara imba asi mumwe wangu ndiyaito ndichourafu asati apa judgment yedu ndatikumbira regere kuno murume wako nezvaataura ita zvawaudzwa tioni kana wakasununguka ndochivanhu here ichocho chachirunguka ichoko kuti nogwadama mutaura nemutumbo kando zvinoita kurumidzai musapumba mhazi imhazi kai ametinena nekupi zvaine mhasa kuzoiziva zvedu apa uri kuchema uri kuseka kuseka titrauma serious mwana usacheme pamberi pedare unoida shumba yako iyi shumba dzine roorana futi musango mupango zvinongoitika kuno togona kuregerera hedu nyaya yemakuna kuna wakundikana wakumbira regero nekuchema zvino ane mhosva ndoupa kuona kwakwa achema here kana achemedza chirega kutipedzera nguva chipukuta misodzi yako utaure zvatakuudza sumudza uso hwako zvitona notaura hako nemisodzi yako ye ndione misodzi yako ye shumbakadzi inochema ini ndoine hasha futi kudarika ichirume unoziva chitaura tinzwe usapedzere dare nguva wazonoti wachemedza mukadzi wako nerudo chimunyaradza mudzimai wako kaiwe mukandouka ruoko mbichana naishumba tarisa mumwe wako muise mutsiba pamakumbo kapo anyara mhazi tarisa mumwe wakozvo wamushungurudza ka mukadzi uyu chimunyararidza uri muramba ada kukumbira regerero kwauri wamupomera wewewe zvaasina kuita ndo zvaari kuchema zvimwe zvirimo zvimwe hazvimo zvisinei sekuru vana ndevenyama isusu kunoku zvimwe chete izvozvo tinoyananisa vanhu hatirambanise vanhu nemiwo sabhuku munobetsera vana kumba muchibva pano sadombo endai munotora mudzimai wenyu ndakupawo masimba edare rino mutora mudzimai wenyu mumudzorera kumba uku uyo kana kuda kuramba mudzimai anoshandisa chivanhu chekuramba mudzimai anotsvaka gupuro oita chivanhu
asi mangwana kana amuramba uyu akauya kuno tinomupa record of case, tomupa tsamba yaanoenda nayo kwete ndi kuchidzira kuti agone kuchengeta mwana wouyu. Uyu achazofoseredzwa kuchengeta mwana pamwedzi pega pega, handizive mari yaanozochaja uyu, inonzi ye-maintenance. Ende unoziva kuti ugare kumusha kuti mwana wako agone kuchengeteka. Zvimwe zvaakuzoonekwa naMagistrate kumberi uko. Netsamba yedu nemaminitsi atanyora aya, zvimwe zvezvinhu zvichazokuroverera nokuti tinopeta bepa redu rinoverengwa naMagistrate chete. But hapana sida kukunyengetedza kana kukutarisa, asi ndiri kutaurira mutemo zvauri. Saka pano muchabva pano woenda nemudzimai wako kumba, mukumbirana regerero mumba menyu, uchengeta mukadzi wako. Imi mamai vemukomana ndoziva kuti mwana wenyu hasati ane musha. Zvanga zvakanaka kuti dai vanga agona kuzvivakira kamba kavo vachigara pamba penyu. Sabhuku vanyorawo wavo akura uyu kuti agone kuwana ma-inputs, agone kuwana zvinowanikwa zvehurumende, vagone kuzvimiririra. Zvinotibetsera, asi pari zvinhu zvachiri maoko menyu. Hamusati makurumura mwana kuti chiita kicheni yako kana kuti chiisa pfihwa rako. Endai mugare nemuroora wenyu zvakanaka. Ndofunga ndapedza newe shamwari yangu. Nyaya papa stop.